ndechirora changu ndomangana kwakaita reference kana tukwete ombirai baba munozviziva here kana kuti kwete ndati munoziva here nyaya kana kuti kwete munombera tsanangura nyaya kuzvizere dhirau anengi chokwamba itaiwo nge munoita pakusipesana kuti nyange zviri mukadzi nomurume panana ika social distance munozoita nengi closer kana maku ini nyaya yakati kuti mhanga rekuno nyaya chakatangira pambudzi nekuti panawanudza maidhagi ndiwakabvunza kuti mbudzi ine mavara ayo ndeyani ndapindura ndichiti ndiyani ndiyabata kudzwa zvikanabata kudzwa iwe unozopindura chiti ndiyabata kudzwa vandati ai ndosikanjipindura ndichidaro nokuti imi munogara muita sei muchindirimura muchiti hauna mbudzi panapa saka shoko ngoyabva watanzi iwewe une dzungu ndakuda kuita sei ndakupwanya shoko singovatora chimuti chavo saka ini ndikabva ndatiza nguva iyoyo vandaenda kunyanungu ndabva kunyanungu ndikwatanga kupopota zvikanzi wanga waenda kupi basa apenda kuita sei kohura basa kutsukira musango nezvikomba zvako saka usiku hweuhwe ukangorara uchipopota anzi iwe usambovhairira vanhu kuti ndikakuroora uri musikana onga usiri musikana ungangori ndikaburike kakeke saka zvadaro kuti tiri kumashure uku vanogara chingodhirowa vachitanzwa iwewe uri hure basa rekuhura panapa ende futi amai vangu chaiona watukana kutanzwadzisa hure naamai vako ende wakakabva wazondhirowa futi wachindira nhau yefoni foni iwo ndwakaisiya kumashopu kuchaja saka vanzi buditsa foni yangu foni nasina foni iyeyi foni yange iri kumashopu wachindhirowa kudaro shoka uzondikwadza gumbo rangu inotondhirwadza zvisoka ndochindirowa ndikazotsaiwa naamai vavo vandhirowa futi kuti rimwe zuva zvikanzi ongochite nebasa here nekanyini kako kana basa nekanyini kako shuwa ndakagara kupi kwamukoma wavo 2 days ndiri kwamukoma wavo ukazondhirowa futi wachiti wanonoka sei kubva kunhamo ipapo shuwa ndakaita sei handakana kutomboenda kutora kuhama dzangu kuzosvika ndiende komhangarawo kuhama dzangu nekuti iwo ndada kuti vandiudze kuti ndiani akandibvisa usikana hwangu nayo inini semaziviro andiri kuzviita shuwa nyaya yekutanga inyaya yembudzi ndonyaya yandiri kuziva yekutanga nyaya yekutanga yembudzi ndeyekuti ivo vakanga vataura kuti havasi kukwanisa kumwisa mbudzi ndokubva ndabvunza mubvunzo wangu zvakanaka pavari ndakati nhai maitako kodanga iri ndakarigadzirira ani mbudzi ndedzenyu chechipiri handina kutukana navo kusvika pakuvarova kana kuvabatira chimwe chinhu maitaku vadaro semunhu akazviratidza kuti akagumbuka ndofunga ndakavataurira zvakanaka ndakati maitaku handina chimwe chinhu chandinogona kuti ndikuitire chakaipa nechikonzero chokuti ndimi wandinotoenda kunotsvagira musango ende zvadaro munhu akanga ainaye vari kunzi maidhagi edha ndiwo nokuti ndakavaona vachitori wawiri vari mumunda ivo vachitema magwenzi avo maidhagi wakagara mumunda ini ndichitobvawo kumvura kunocherera mbudzi mvura chakasakisa kuti ini nditange kucherera mvura mbudzi handisi ndaicherera mvura mbudzi ndiwo waicherera vakanditaurira mashoko wega nemuromo wavo wakati abatako inini handina mbudzi pano handina mombe pano ndakavati ko imimi nhai maitako ko kana usina mbudzi usina mombe ko iwewe pandaiti ndikatenga mbudzi ndikatenga mombe handibataiwirirana here hawana mhinduro yavakandipindura asi ndakafunga kuti nyaya ndiri kuvaudza inenge yakanaka semubiyangu akasuduruka kungodarika pamung'andoyo akataura mashoko ake akataura akataura kuti handisi kunyengerera munhu ndofunga mai vavo vanga varipo ndakati ukanditi handisi kunyengerera hazvisiri izvo akabuda ipapo nohasha dzake akatuka
akabuda akaenda kumatoto. Zveshuwa aenda kumatoto akadzoka kumadeko. Ndibate shona yangu yandokutaura. Aenda kumatoto adzoka kumadeko kuma 55 achisvika. Akatosvika ndakutobika. Since mai vanomwa matablets vanoda chikafu padhuze padhuze. Ndakati mai taku chipedzisa kubika mai vadye. Kutaura kwandiri kuita andina dare namai kana kuti kutuka mai kana kuti kutaura zvimwe zvinhu zvakanyanyoshata pana mai. Kana kuri kuti inini ndakatuka uyu andina kutuka uyu mudzimai wangu. Shoko rake randakaramba inini nderokugadzira kuti kana abva kumatoto since asvika kwana baba odzoka akazotaura namai vari vaviri. Ndobva ati kuna mai mangwana ndiri kuenda kumakuni ndiripo. Adaro ndakagara kudaro. Uyu ndopa ndakapindura mubvunzo ndakati nhai mai tako ko unotaura namai kuti ukuenda kumakuni nhasi waswera uri kumatoto mai hawaone. Vanoda kubatwa kuenda kuchimbudzi, vanoda kuchinjwa pamumvuri kana kwakuita sei kwakupisa. Ndobata here nini ambuya kuti handei kutoilet kana kuri kuita kana uchiona zvichiita. Ko kana inini ndakutadzirai amba zvamabva kumatoto kana ndakutadzirai sitereki zvakugumburai munongondiudza ndokubva ndanyarara zvangu. Zveshuwa usiku takarara tese usiku pamba. Inini ndakataura zvandakataura ndakati problem yawaita ndeyekuti kumaraini ndiko kwawaudzwa shoko irori. Nechikonzero chokuti iwewe izvo zvaanowanga ratopora riri kugosi kwake uko. Akatemwa nomukadzi womunin'ina wangu nedombo rakadzika kudai dombo. Vakasungisana vanhu ava. Ndechokutanga chatoda kuti mubate. Nhau iyi yaenda kupolisi yapera. Takagara nomudzimai wangu. Panext door pamba pomunin'ina wangu mumwe akarwisana nomukadzi wake. Mukadzi iye akasvika pakuenda kupolisi akati ndarohwa namai tako ndine pamuwiri. Nyaya iyi ndakaenda futi kupolisi kunopedza nyaya idzi. Mudzimai wangu inini ndinomuda kutaura chokwadi. Asi nhau yanetsa pakati pangu nomudzimai wangu inhau yevanhu vari muraini kana kuti yema next door. Inini handichavoni kuti mudzimai wangu uyu kana ndiinaye ano nguva yokuti anotaura neni asi nguva yake akamuka anotoenda kunext door kumaraini. Ndofunga nhau yakutaura yefoni ichokwadi ndakanetsana naye nokuda kwefoni. Asi gore raakutaura iri kana ndisiri kukanganisa 2017 ndo yakutaura nhau yefoni. Nhau yechipiri yefoni yaari kutaura ndeye gore rino yakaitwa natezvara wangu vari apa kana ndisiri kukanganisa. Maita kuwaiti nomukadzi wopa next door mumaraini da kuti mubate. Akatanga kutexta mameseji achituka munhu pafoni. Tomboti kunyangwe inini ndichida kuroora andimboite kuti ndiite mazwi yokuti ndiroore mudzimai ndisina kutaurirana nokuwirirana naye. Asi uyu aitotexta mameseji achituka munhu pafoni. Ndochinjokutanga ndaenda kunobvunzana naye panext door handina kumurova. Asi akazoenda kumba kumakuni. Shuwa kumakuni asvika baba ndiwo wakazouya naye kumba kwabamunini wanova sabhuku. Wasvika pasabhuku wakaziya wese wasiwa ikoko wakauya wese nasabhuku natete takagadziriswa. Takangopedza nyaya dzedu hatina kurwisana. Kusvika nhasi kusvika mudzimai wangu abude pamba handina kurwa naye. Ndoshona yandiri kutaura. Inini magariro yangu inini ndogara ndichirohwa. Inini ndo magariro yangu. Inini wakandirohwa baba mukona wakandirohera nhau yefoni yemukadzi. Ndikaona mameseji anga arimwo mukadzi. Saka kubvunza kwandakaita kuti munonyorera chi mukuita zvechi zvamwe vakadzi. Saka shuwa vakandirohwa vakandivharira dhoo vakandirohwa shuwa ndikasvika kuenda kumba. Ndaenda kumba kudaro shuwa ndikazouya kumba kwavo. Ndauya kumba kwavo tikagadzirwa asi kugadziriswa kwaitika ipapo vaivandira one side nokuti ivo ana baba vokwavo
vakabva vati amaita kuza muri problem nekuti siyana baba wenyu aziva kukusiyai kwanza ndimi muriti muri problem shanyise munhu ndaida musha ndikabva ndaita sei ndanguti hazvina basa iko zvinozvi iwo ndiwo wakati handikotora amai wako shora inotora amai wangu amai wangu sho haoni asi iko zvino zvagara tukwa naamai wangu saka inini iko zvino zvitangotiwo musha chazviitise handichadi. Alright, pamusoro ndizvo kutaura tinongotaura kuti chitsvaga through mataurirwo yanenge yaitwa pamastatement yomunhu. Inini handiti munondizamisa kuti ndinozi chitahwa kainini ndirokwana chitahwa komwe munhu kana auya achibvunza kuti nei mombe idzi ndedzani kwedzi akadzonga akapindura kuti ndedzachitahwa ndingatoita ukali ndikatopoka ne ngapoke nekuti nyaya iyo ndazoti ndiitaure nekuti yati chitauriwa nomukadzi murume akapopula kuti zvoshuwa isusu takashupana pambudzi zvakashupa nazvo ndizvo zvokuti nifunga pana akabvunza kuti mbudzi ndedzani akadzi ndobva wataura kuti mbudzi ndedzaanhengi kutaura zita rababa asi muno muchangamiri wagara vachitaura kuti zvinondishamisa kwazvo kuti unozaunzi pamba pamainhengi apo unge pasina murume idzo imombe dzababa dzamainhengi idzo unge pasina murume zvino nhasi tikunza amai vakaita pamutemo kuti aiwa ndedzarume wangu anonzi anhengi asi zvikazomusabotsoka izvi saka toziva zvino tobata pepi ini vanida kuvhunza ndaona nyaya nyu ikati nakei pano umwe anogona kutaura ipapo wozi kana mauya kunoku dare rikangwara dhara imi musati mangwara dare rakaromba kudhara imi musati maromba mundapoenda ndura here nyaya iri yapa ndokuda iso ndida kuvhunza kuti ndanza pano pamukakukweshana kazoita shungu yokuti mukadzi wenyu mimi ataura shungu yokuti azoita mubvunzo wokuzokupedzisira wokuti ndoda kuziva nokuti pakazva nokushaudha nakakufumurana kuti iwewe ndipo ndikakuroora iwewe hana kuroora uri musikana chaichai ndikandoroora uri kakaburi kega kega ndoka ndikandoroora saka usafamba uchishaina asi andazvona zvichitaurwa nemukadzi mazuva ano boza zati vamwe vazhinji vakadzi vatoroora tongoroora vakandodaro handinasa zvona saka shungu dzikutora mukadzi udzo kuti dati mundu udzo ndakabuda pamhangara akandibvisa kumhandara ndiani kona kwangu musati mandipindura ari kunyepa here kana kuti ari pachokwadi mheno nditipindura mheno ndakubvunza kuti andinoti mundu udzo akandibvisa kumhandara ndiani inini mudzimai wangu kutaura chokwadi pachangu inini ndichipupura nemuromo wangu uyu handimukawadi kusvika pairevu aiwa abvunza mubvunzo kuti ndauti mundu udzo kuti akandibvisa kumhandara ndiani ndimi here kana kuti akauya akadaro hatifani kubvinyira kuti ambotibvunze kana achibvunza ndini ndinani thank you very much izvozvo sei ndada kuti ndimhanyire papo vashoma vakadzi vanoda kuzokweshena murume wake pamberi pedare ripi anenge achiziva kuti inini ndakatoenda ndisina kuita sei kukwana but mukadzi wenyu akakata sei akakwana saka rai ndoda kudzoka nhasi uno kuti ipo papa kuti mukadzi wako naye muzukuru kuti ataure iwewe kuti we ukatukana hure kufana amai zvikataurika here kana kuti kwete ndingafananidze kuti hure kufana mai ndini ndakatoenda kainini ndini iwo achitotaura mukadzi uyu ndaiwirirana naye kana kuti tega nditaure mashoko ekuti unowirirana tega titaure mashoko ekuti tinowirirana why tichironga nyaya yekuenda kunoona mai kumuzarabani takatogara pasi takatowirirana vakatonditibata kuinini tisagei mati ndinoona mai takatoenda tese kumuzarabani kumuringayo takanoona mai ndaikoko ndakati maita kustate ina maika hazviite kuti uchengeterwa neumwe munhu mai wako ngatiende hedu nawo kumba takatokumbira kumadzisekuru tasvika ikoko takumbira madzoka matora mai mawirirana pakazoita bongozozo here muri pamba aiwa hapana handina kuita bongozozo nawe aiwa ko uyu haana kuita bongozozo here achijunga imimi mukanyarara aiwa hana nyaya ikangonyetsa chete nyaya 1 yembudzi yawataura yembudzi nembudzi unonoka kubva kumatoto aiwa kunonoka kubva kumatotoka inhau chete yandakabvunza ndichiti ko imimi vakanga vataura nhau kumakuni ndopandakabvunza ndikati ko maswera mumani muri kumatoto mangwana here moenda futi kumakuni
muswera muri kumai wanenge wainani nokuti tikavasiya tichiti wana takudzwa takumudiki mwana wangu ari grade 1 inini anoenda kunotamba nevamwe saka muchemberi wanoda kuchengetedzwa chete kureva kuti iwe mukadzi wako uchimuroora ukamboudza kuti ano rimwe dambudziko here kuti ano chirwere chekunyeba kana kuti dzikamboti irasikei inini kutaura chokwadi mudzimai wangu inini ka handanga ndisina dambudziko naye kana kuti handina hwere hwepfungwa haana saka pano nguva ikareba sei mukadzi wako abva kumba achitada kuya kumhangara abva kumba achiuya kumhangara kuno iye abva kumba kwangu inini kumba kwenyu kana kuti atori kumba kwenyu kana kuti manetsana kuti auya kunonosa pano nguva ikareba sei inini zvokuti akauya kunomhangara handina kuzviziva chakaitika ndechokutoti rega nditaure chokwadi right mina tende kuti pamberi ndaida kuti ndibvunze kuti ko chazopa nhasi uno kuti uyu mukadzi uyu iye ndiye kuchengeterwa amai hapana kunetsana handiti hapana kupotana kapa iye ndiye kuchengeterwa amai wake nhasi uno iye pfungwa dzache mani dzako tovapa kutoti nini ndakumhangarira murume wangu kuti ndomusha handichada ano hama dzinowo dziri richi here kwaari kuenda kunochengetera amai wake kana kuti pamusha pake ndo pakatori suitable kuti pagariyo naamai wake pamba pake ndo panogona kuchengetera mai wake pamba pake ka newe saka apa kuona kwako iwewe apa muna kubva manetsana kubva mama inini ndaroora mukadzi wangu kuti kanomborowana aiwa inini ndikutaura kusati kwangu ndati inini kubva ndanetsana ndaroora mukadzi wangu kuti kamborowana unzika kutora kandukuiti iwewe kubva waroora mukadzi wako kunomborowana aurowana nditi asi pakutsanangura kwawaita mashoko yako hauna kuburitsa shoko rokuti inini kubva ndamboti ndionada kuti ndiende kuti ndimboburitsa kuti patainetsana pesa apa ndikatombotambanudza loko ndichita se ndichimurowa handinatsa kuona paunooneka kuti uri kunyeba unza patoona ndi kunyeba uye hangati iye anonotora amai uko akataura kuti iwewe nemimi ndimi ziso richazoona amai muri pamwe chete nhasi unozodzoka woti inini panapa inini rege ndonomhangara kwashe kuti inini azvo murume handichada ndokuda kwokuti iye ndiye ari kunetsa anozvinetsa kaega uyu pasina iwe uri kumunetsa kubvunza inyaya dzati kutaura ndikubvunza kuti anozvinetsa kaega nekuti iye avhunduka nokuda kwokuti iye haasi kutora zvakanaka amai vari pamba ndokubva avasiya iwe wanaonetsana nawo ndokubva anotora bva anoti ega ndonomhangara kuti tinhu zvomusha handichada regai ndikubatsirei tibatsirane regai nditaure nokuti ndoda kuti ndibudise vision yangu ndiri kuti inini maitaku ndataura nawo ndizvoka chandiri kunzwisisa kana chandiri kuziva ndakapedzisira kutaura namaitaku uri musi wechina kumanheru kumuka kwefriday ndakatomuka ndikavagoneka ndati maitaku ndakuenda kudarweni asi ndinogona kudzoka mangwana kana kutusera mangwana shuwa ndakaenda kudarweni friday saturday sondo yandatouya yacho ndofunga pamwe ndozuva ravakabva kuno ndakatoti ndatodzika kurodhi ndandinese choo rangu pepabheki yangu nikaasha kangu wakatonga wari pamba pomunin'ina panga pane chechi wakatomhanya kurodhi kwangandiri ukandii ndipendi kubatire pepabheki ndobva ndatowapa ndobva ndatodungurudzana kuenda kumba ndaida kubvunza pokupedzisira zvino urobvore irikiwe inini 86 mwedzi upi 28 October 28 October murogore iripi ndo 97 musi wa 27 October nomakore mangani ne 24 pane chinhu chandifadza pakati penyu muri wawiri chandifadza ndochokuti ndofunga ndaakuchidzokorodza kuti hamaifana kunge muchishungurudzana i1% mukoro uno kuwana munhu ari siuti unza zvatotaura wamwe wachidha wandoshuwirawo kuti denda ngoonawo kuti ndawanawo mukadzi iyowo musikana arichi unidzakanandora asi kutoona iyoyo muzukuru wedu unoti akakutowaona mukadzi wako akanaka pakutaura unonatsa kuda handisi kuti iwewe wakutadziwa ukatadziwa shuwa handisi kuti iwewe wakutadziwa asi pakutaura mashoko yako unoziva kuda kuyaronga mushe kuyaronga akuti kuti kuronga kuti kwautsoziva kwokutsanangura kuburisa zviri mumwoyo mako atimbomira ndichikuenda mberi kati uchataura handisi kuramba iwewe wozotaura mani kuti nhasi uno mukana chandatiti kutende pamberi podare kuti wakaita rombo rakanaka ukuona mukadzi akaita sei akanaka akazvichengetedza kuti nini murume wangu ndiye achaita sei
Saka nhasi unoyo uri kuti ochi amai vacho vari kubi vari kumba kwako chakaitika ndechekuti ndoda kuti ndipupure pese pakanaka nokuti aiwa todangori ishoti takuita amai vacho aiwa rega ndikubatsireiwo mirai nditange ndataura nokuti imi makamboereka mati amai vacho vari kupi zvakuita seunge ini ndadzinga mai aiwa unodzinga mai ndoda kuti ndipupure zvakaitika musi wesande ndauya ini ndichitaura namaitako handina kutukana namaitako handina chandakaita ende ndakatogara ndisina kutoziva kuti kuno kune dare ndochinhu chokutanga ndataura namaitako ndakatoti mai makadii tiri pedu makadii ndobva ndatirege ndinotarisa mbudzi inyowani yandawana ikasungirirwa mudanga ndiriko kundakanzwa kakukakavadzana kakaitika mai namaitako wakati mbuya tako wakatuma tako kuti enda unodza baba wako wauye kuno ndiwabvunze kuti zvinoita here kuti ndiende kumakuni ini ndasvikopamba ndobva ndabvunza ndakati mai tako kasi mai mawati handei kumakuni here zvakanzi ndozvavataura ivo mai tako kutaura kwavakaita wakati watumwa navabereki kuti endai munotora mai venyu wauye kuno kumakuni ndoshoko randikuziva ndofunga nhau iyoyo ndichidaro takazoitaura pamwe chete nasabhuku wauya wachinditaura kuti akune tsamba yandakanga ndakapuwa ndakadai ndobva ndakati ndazvinzwa nhau iyo ndo nhau yakataurika ava ndiwakazotoenda namai uri musi wechipiri kumakuni wachiti watumwa newabereki wachitoti tapuwa mari yokuti titese amai wauye kumakuni ndomuendere wakaita mai kwete kuti ndakati bvisai mai pano pamusha pake ndingabvise mudzimai pamusha pangu inini namai wake kana kuri kutiwo hangu vanhu munogona kufunga kuti pamwe ndiri kuzvitaurira kuti pano zvandiri kuizviitira hapana uyu mudzimai wangu ndomuda kuti mai wake chaiwo ndinowada nokuti vana vandiinawo kuti wawepo ndimai wake vana vandiinawo kuti wawepo ndanatezvara vangu saka handina kinyawo yatutaura pana ndenyaya yemaface mask please ndapotama unomunoona kuti memakagara nyongo vazhinji vese memakadawo maface mask inega hazvisi kutenderwa izvisezvo zvese zvikatikwa mumahwindo izvi zvese hazvisi kutenderwa saka amu tinotyira rombo rakaipa takasvikirwa takadaro tinoona kuti hapana chinhu chinozoifamba nogara rakaita rakanaka saka taichifungidzira kuti sezvo tose taka kunyaya pane nyaya chete ndovasari panzvimbo vamwe vacho mataura amai nyaya iripo manje ndoyekuti kugona nyaya kubvumawo zvimwe uchirambawo zvimwe nokuti muupenyu hwomunhu ka zvinoitika pazuva rega rega ka ndikwete nahungu ndiyo mashoko makuru yanenge achitaurikapo ipapo saka sisi kana taka kutaura kuno tiri kudare kuno tinofanira kuwana zvimwewo kunyange zvandakatadza zvandinobvuma kuitira kuti kana ndakuzopomerawo zvangu zvandakatadziwa inini dare ndorozoyera kuona kuti zvinhu zvakafamba sei nokuti paipai tambotaura nyaya yekuti pakatangira vari kutaura kuti inini ndinoroha imi kutaura kuti inini handina violence nomukadzi wangu handirowi asi mubvunzo wangu unozovapa kuti hungu hamurowi ko apa pamukanetsana nenyaya yembudzi apa kureva kuti makangonetsana ndokutaura bedzi pasina kuisiwa ruoko here wanike ipopo mapatenda mega kuti zveshuwa pambudzi ndo pakatangira chii pakatangira izvi ndosaka ndiri kuti mukutauraka zvimwe tinofanira kumbobvumawo pamwe panenge pakaitika tichizopomerawo pedu patinenge takaitiwaka kitira kuti ava vanonzwa vanoteerera ava umwe nomwe anopfungwa dzakasiyana ipapo anasa kuzoona chokubati chinenge chino munhu nomukazoti zvese throughout kuti aiva izvo zvandinyepera zvandinyepera pamusoro yenyu ndikufunga kuti vanhu mukufunga kuti inini ndine chitadzo chandakaita pamudzimai wangu chokutanga pamwe ivo vanogona kunge shuwa vakasvika kumatoto ndizvoka vakataura kuti ndarohwa pamwe ikoko ndiko vangagone ningagone kupupurwa natezvarangu kuti ari pamudzimai pavakauya vakati ndarohwa kurohwa ndoita chidimbo kufunga kwedu kunoya nokuti uyu kana achiya kumhangaraka anoya kumhangara noshoko rake rokuti ndapera basa tarisaimuone handisi kuda kuti ndati inini kumashure 2018 ndizvi 2017 shuwa ndakavarohwa nenhau yefoni mandibata 2017 kusvika 2021 pane makore mangani pane 4 years ndizvo toti nhau iyi yefoni yechipiri yatiri kutaura yegore rine ndizvo
yatataura kuti baba wakazouya nawo ndizvo handina kuvarova. Ndakangoenda kobvunza, pandakaenda kunobvunzira ndakazosarako ndizvo ava havana kuzoenda kumba, wakabva waenda kumafunda. Saka kuri kutiwo zvimwe hazvo kuti ndinombonetsana nawo mukutaura semunhu tinenge takagara ndizvo shuwa zvinogona kudaro, but kwete kuti sinzi ndauya namai ndakarowa mudzimai wangu. Handifaniri kupupura chinhu chandisina kuita nemuromo, nokuti mai inini ndichitaura chokwadi ndinowada, hama yamaita ako ndinoida inini. Kana ndisiri kukanganisa mbudzi dzari kutaura kuti haana mbudzi mandibata kuti haamwisi madziramu yange yakauya pamba inini ana mai inini fana baba namuri tsvagai mbudzi yamuri kudapo mubate ndowapo ubate. Saka dambudziko rinomukadzi wako ndinokuita sei? Dambudziko randaona inini riri pane mukadzi wangu neni ndizvo harisi rangu, ndere mumaraini. Unoripedza sei kuona kwako iyoyo rakuzosimudza angu yakakuberekera mukadzi wako nemukadzi wakaenda kumusha? Handizivi kuti inini rinopera sei, nokuti imimi ndimi mungatondibatsira, nokuti kutouya kuno, nokuti pandakatoona bepa richisvika ndizvo ndofunga vakatonditi munouya here, ndikati ako ndingatadze kuuya here kunogadziriswa, ndinouya. Ko musi wokutanga ukataurwa nyaya yenhingi bepa richitumirwa kuzodizwa kuna sabhuku wako chichikaike? Musi wokutanga sabhuku mukapuwa imwe tsamba yokutanga kai mukapuwa tsamba 2 nyama ko? Ndakapuwa tsamba 2. Yokutanga ikaita sei? Yokutanga ngasi mbundu kavataura kuti angari kudarweni. Pasole ndingangezawo mbichana kuzadzikidza kubvunza kwaita kwe kuti ivo vakasvikira kumatoto vacho pamwe ndivo vanga ndichihamba hurichi hamba huripo mwana yakasvika kumatoto kwandiri ndoku ndizvo baba ndaita sei ndauya ngati nomuto upi ndikandaiva inini kwakabvira nomurume wangu kwareba nomushandi Handichada ndikuda kuti mundipo chiumboro ndikataiva kamwana muyai ukadala kuwaisiya pese apo une maraundi akawanda maningi yaunouya uchibva kumurume wako uko hausaufikiri kwandiri inini nokusvika unovakuti avo vavakuti ndivanozopa mashoko inini tohonda kutizvo zvingafambe zvinomutoupi vari zvino so tikaita kuti amai vako vakaita sei vakauya shure kunga amai vacho varairire mwana wamukoma akanga aenda ikoko kotora ng'ombe dzake vachida ava kuti vaende kumba ko ava vanozvaobva mwana zviti kumba mavo avo vakati handikwanisi kuti ndiende ikoko ndikati taitarisira kuti iwewe mukugara kwakaita kumurume wako uchatoona amai vako uchitiratidzawo kuti ava ndivana baba vangu kuno kana kuri kudzoka kumba kwomurume wako naamai vako noita sei mudzoka maviri akaita amai vako isazvite sei kuti yazvino saka zvavataura izvo kuti ndozvavira kunozongoro amai vako zvivasiya vanani maindange vasiya varugarawo pamumvuri kuona havaiti sei havaoni kumanhiri vanenge vachida mapirisi ndikati kana zvichinge zvakadaro zvona kuti wewe udhabhure nhasi kubva pandiri inini uchienda kuna vamudikuku waifanira kunge wakasvikira vaye haichakwanisi iwe uchidzoka chiri kumba munorara kumba namai vako wapa mapirisi yacho kwachena ndiunozoziva kunzira yaunofanira kuita sei kufamba nayo ndokufamba kwavazita vachizoenda ndofana kutaura zvamunga ramatora handina kumbomubvunza statement dzakawanda right. Nai baba inini mudzimai wenyu muri kumuda here? Inini mudzimai wangu ndinomuda handete zvokuti kubva kwamatoita panapa kana matambudziko ese angatosvika kwapera? Inini kutaura chokwadi hangu kana ndine chakaipa chandakamuitira chese ndizvo ndinoti hangu kana vanhu wanditsura ndizvo ndanzwa mapedza basa kana tezvara wangu kutokumbira kwangu regerero imba yenyu karume wenyu vari kuti vanokuda yavo tidzokeredzane kumba saka inini muri kuti wekudiko nanyita handichadi nokutika mangwana yadzwaiwo kuye wotanga kundirowa vanozita sei musha handichadi ndada kubvunza iwe unozva uri kuziva wega here kuti nini zvinhu zvinhu zvanokanganisa mukadzi wake? inini
zvokuti ndinokanganisira maita kwavo zvandinoziva ndega pamwoyo wangu pamwoyo wega hapana munhu asingazivi kuti uyu yangu ndikutadzira chakati uya ndikutadzira chakati unongoziva iwe zviviri kana 1 ini ndichandiri kuziva chandikamukanganisira chingarambe chiri pamwoyo pake izvozvo ndizvo inhau yefoni yake yandakatora ndichitengesa mbudzi chete mbudzi chechi2 mbudzi yo pano zvakazoitika pambudzi zvokuti ivavo vakatozondiudza kuti imimi hazvingaite kuti imimi munditorere mbudzi yangu ende zveshuwa mbudzi pandakaitora handina kuitora ndichiti haisazi yavo ndakati nini hapana munidziwo mbudzi ndedzedu tese pamusha toisa 2 3 zvazvinoita regani kutora yekupedzisira zvazvinoita muzukuru kutaura chinhu nofunga wanzwa vanhu vakutaura panapa kuti iwe wabvuma kuti hakuna munhu isati ambokutsiura kaizvo asati ambokutsiura wozi hati kutsiura chinhu chatisiri kuziva kuti uri kukanganisa iwewe ukasataura zvinhu zviri mukati momwoyo mako hatikwanisi kukutsiura unadzanzisa chinodikana nofunga mudza mukuru kotaitaura pa panoda hongu kana kuti kwete iwe unonatsa kuziva ini pandiri panapa unoziva kuti unotozivira chanotadzira mukadzi wangu kuti kumadhiresi kuyega nogona kuti pamwe pacho nobatiwa mameseji nomukadzi wangu ruoko rangu linotamba padhuze akangodaise ndobva ndadase ndobva ndarowa saka chinoitika ndechekuti tikutsiure iwewe hatikwanisi kutsiura nekuti mukadzi uyu paari apakapa haakwanisi kuda kukunzwisisa nekuti zvimwe zvinhu zvacho uri kuwiga hausi kuzvibudisa chi pachena imbotinzwa imbotinzwa hatinadzanzisa saka chinozoitika ndechekuti dare nekutsiura papi usina hwani chawatenda wangotina nyaya yembudzi ibva ita tuma chaneyo yokurowa yekunetsana mukadzi wako hapana yekunzi ukatuka mukadzi wako uchifananidza nekuti kuhura kwako kufana amai hapana nekuti wambotaura kuti anombofamba mamuvement asinganzwisisiki 2 yekuzoti iwewe hausi mukadzi ende wapupura pati wati hausi mukadzi wandotarisa ndichiona hauna kuidaira wangoti zvinhu zvinongowanika sani pandiri kuti tinozokutsiura sene kuti sisi muno hatisi vanhu kuti warambanika izvo ichokwadi inini chandiri kutaurira kuti zviri pamwoyo pangu inini nokuti inini kana ndino mudzimai wangu ndizvo ndinotoziva kuti apa ndamukanganisira chakati nokuti dai ndichinzi ndinodhakwa daiti pamwe rimwe zuva ndakaya ndakadhakwa handina zuva randinoya ndakadhakwa mukuona mukomana asi wakava mukuona mukomana uyu haatauri chokwadi chiri pakati pari itsosi itsosi chandikutaura kuti itsotsi muzukuru nechekuti munhu pupura zvamunoita nomukadzi 2 then uyu mukadzi usabvunzira asi uda mushane iwewe chatatoura ipapo usabvunzira asi uda mushane iwewe munhu ari kutoda iwewe uyu ari kutoziva kuti hapana pandokwanisa kuenda kana pandiri panapa munhu ungakudaira pakuita aiwa inini asi nikokuenda kudzoka sei kana mati ndidzoke zvirikuda kuti kwari kudzoka kuri kupisa mntu handifani kunyenyeredza chinhu kana uchichitaura kana pakanganisika ronda nemo vanhu vokugadzirisa kuti aiwa apa nepapa pagadzirise uyu mudzokera nemuchengeta amai nama iye ndiudza kuti amai vacho hauoni iko zvino mukatora kumuzarabani nhasi unouri murodi wari kupi wari kwamakuni yatiri kuti nyoka kana vanhu vese urati iwe uri mugoni iri kunzi nyoka ndeipi nyoka ndiyo handiti saka iye unogona tadza kuona here kunoti ini ndinofunga zvati kunzi nyoka zvika inyaya yekuti pamwe kutaura panomboita kuye ndichitaura nekuti kuburitsa ndakunza kutaura kuti handina kutendera kuti amai vabude pamusha mashoko anogona kuudza uchisvika vanhu vachidya sadza anogona kuudza kuti panapa ugona kudiwa zvandasi chete haufanikisa hope pano naiti kunyema wega unondozvonaga kuti sei ndinotaura kuti panapa ndikudiwa zvemwedzi zvese zvandi kuti ndina kudzoka panapa ndakutofona kwandabva kuye kuti aiwa chimbondiregerera ndikashanya ndiri pakupi kuno muzukuru tinoda kuti musha mazuva ano kurora kana kurambana hakuna chiedza wanzwa dare ndo ndinokwanisa kukudzoreredza iwe kuita unhu ende munomu isusu kana wabvuma kuti kutenderana uyu kutenderana tinoisa masignature pasi yokutenderana kuti zvakati nezvakati regai kunoita izvo zvomuendere nemusha wenyu zvakaita sei zvakanaka mwana wanangani wakomana musikana nomukomana vamamechanisa asi izvo zvese izvozvo hamusi kuzviona hausi kuzviona nokuti iwe hautauri chokwadi chako uyu anotaura chokwadi chako ende zvinhu vachandowiga uyu ataura chokwadi chake zvinhu vachaitowigiridza iwe haukwanisi kutaura chokwadi chako muzukuru nopanoda kudzoka kwako chete hatisi kuti uyu hautadziri
ari kuna chokutadzira asi webvuma kutaura uchi chokwadi Vakadzi vangani. anombodziva ndiye ibachiri mukadzi wako muzukuru chinja kakufunga kako unadzanzisa mafaro mwena unoguma unizwa taita mazira mamwe chete asina ngokuudza kuti zvaukaona izvi handina kuzviona pamusoro aiwa ini ndangosiyira vamwe nokuti patenda tataura pangu inini ndaguma ndamirira ndanga ndichida kuti nditaurewo ndiregererewo ndotaurawo taura shuwa mafaro mwena anoguma inini handifare zvakaraudzira ndofunga dai makasvika pamba panogara mudzimai uyu nemi makanyatsopatarisa munonyatsoona kuti dai ndaifarisa zvokuti ndinoita zvemadresi ndanga ndisingawake musha iwe mudzimai uyu ndotomurespecta stereo chaizvo zvokuti kungoti chete kana zvinhu zvaitika kana ukataura nemutoo upi hakuna anogona kududzwa ini chandiri kukumbira ruregerero kumukadzi wangu kana ndine shoko randakatuka pamuromo wake akarinzwa kana ndakamurowa ndizvo paropa rake ndakamurowa ndiri kumukumbira sori tichengete mhuri pamwe chete ndiri muno mudare munomu ndozvandiri kutaura ndofunga ndingatoda kutaure ngatonyanyisa nokuti ava vana vangu vese uyu achienda kumurume akatobva pendisi zvinetswa zvaanouya nazvacho ndikada kuti pakati nepakati iye zvandikatozivi but ndichingoestimata kana ka8 zvakakwana uyo achiuya achitanetsa uyo achiuya achitanetsa but ndakada kuita mwoyo wekuru kuti aivaka zvinoitika mumisha umu isuwo takabvaonamo taingosvikawo kukerengeshana nevadzikadzi asi zvinenge zvinosvika pandinoguma pandinonyanyonyunyuta ndisingadi kuhwanda pamusoro pemukwasha uyu respect haana respect chaiyo ndeyake kungogwadza makadii but kuti azive kuti munhu andiri kutaura naye uyu kana taakutaura nyaya ndoda kutaura nenzira ipi haana zvaari kutaura zvese zimanyepo ega ega kuti havana hondo dzavari kurwa nemwana kunyepa kwakatonyanyisa chaiko ndokuri kuitika asi handisi kukuza kuti musha ufe chinja maitiro auri kuita mukwasha mugare mukudze vana venyu muri pamwe chete iyezvi kudai kuri kuti vamwene ambuya wake dai kuri kuti panga pane mukana wekuti vanosvika panapa vachioneka ivo kutaura kwendiri inini vari kuti ndakanze heche ndaipamba kuni ikoko mondireva chii chairehwa manza paya zvichinzi ndakaenda nemwana uyu ndini kwete mufoma ndikanomusiya pasabhuku hwendo hwangu hwokumusiya mwana uyu pasabhuku ndakatozohugadzirira panzira kuti ndichimusiya baba wake aramba kuti tisangane pamusoro pavo magariro yacho ndiyataida kuti tisu vana baba titese tionesane kuti ko zviri kumbofamba sei ini ndiri kure nawa mwangu ndiari pedyo nawo asi baba wacho vakaramba kuuya vachiti ndinonyara kuti ndisangane nacho kuamba ndisabhuku akataura mashoko iwayo very good kuti atorimo muno vakaramba vakakachidzana namai kuti ko munoramba kupa madedzwa nemumwenyu chirudziko munogadzirisa sei nyaya dzacho dzavari kuda kuti vanzwe kanzi mai chiendai ndimi vakurungai vacho baba wake ndiwo ane mashoko andiri kutaura hakwete kunzwa asi achitaura kubuda nemunomo wasabhuku wacho handiti right vabvepo vakazorifeiwa kumunin'ina mai vati handiendiko nokuda kuti ivo vati ndikuda baba munin'ina akasvika kuti komukoma wacho watadza neikendako akati vati vanonyara iye akatizve ini handigoni kuendako ini isingagoni kononyara chainyarwa chii basa yemwana so ndopandiri kuti tipinde mumba titaurirane tinzo kuti mapedzerana kuti kudii ndokunzi iye ari kuti auya nemombe yekunomara chi mwana ndikati
kana marorero iwayo inini hangu handisati ndatomboyaona kuti mbonano netsvagira ikuno nekusungira nhumbu yekutanga ndoyove pfuma yakuti munhu akutobvisa mombe dzekumaravana ko imwe yese pfuma iyi iri kutaurika pamari iyi yaenda kupi toziva zvese izvi zvinotaurika izvi zvichizodzoka taakubata danga ndo chokupedzisa pakuroora kwetinoita so nhasi iye akutanga kutaura nyaya yekuti ari kuda kumara mwana chirudziiko iwe dombo ini handidi makudedza munhu agare apa titarisane titaurirane tinzwanane shuwa akapinda mukicheni ndikamubvunza akati ashuwa ndomamirira zvakati ndakuti ndimare mwana mumbendeu bhadhara pfuma yemwanangu ndikati ko kumashure kosoku uri kuti kunozogadzirika sezvikandano iyi nyaya yemari haindinetsi mombe ndoyandaona kuti inondinetsa kuzodziwana nokuti ine handina mombe iyi ndakatoitenga kupi kwaana gonzo kwakati budo ndikati ayiwaka ko zvako dai wangaona kuti watowana mari yacho yekutongodero iyoyo yacho wanga wakadii hayo kuuya uchingogadzirisa iyoyi kuuya kwawaita nemombe ndafunga kuti kushaikwa kwemari tochitaurirana zviri kuda mari zvacho nechaji yemombe iyi tokanzurirana zvakanaka ndakanzi ndikuda kudi mara mwana ndobva ndakati ayiwaka hauna kuroora hanzvadzi yako wakaroora mwana wangu zvokuti mwana wangu anobhadharirwa pfuma yekuroora nenzira ipi ndini ndinotodhisaidha ndini ndinotaura nezvazvo iwe uri mukwasha uri muroori teerera zvandikutaura zvacho akaramba ndikati inini manje inini pfuma ine gaka wangu kati handitambiri zvatodudza kuti handisi kudi kuwirirana saka inini mombe yako pano handisi kuida kana ichisara pano iri kusarira kuti iri kuvhara zvatawirirana asi hapana chatawirirana saka mombe yako pinda murodhudi uende nayo zvinoita here mwana wemukwasha mukwasha chaichai mukwasha kuti anonosvika kuita challenge yemhando iyoyo kuna tezvara kana ndimi saka ndati inini respect ndoyasi because handiudzi zvekuita nemusha wangu hatondiudzi zvachose uyu mwana wangu zvikaitika here izvo zvari kutaura ichanza kuti kwete wainaniwe wainabamninika ipapo pakauya nemoda ndakatombomubvunza ko baba vari kupi kubva maita futi muri gwani baba aimira imbonyara rako ini handitombokuengika ipapo handitombokuenga zvachose kana but amwaridi kuti ko chinomboitika chinyi kasi kune imwe mweya inombokupfeka here zvadero ndakatombofunga ko chimbori chinyi chinoita seizvizvi kuti zvinhu zviite sezvizvi kudai akaenda yakabvaenda listi racho randakaita listi racho raifanira kunge achikansura zvacho haana kaipapa izvozvi ndakapava ndakati dombo wake wakatoti ndedombo wake shamwari wake wacho mozopanana henyu akatoitora izvozvi nadombo wacho nalisti racho kana ndinaro nikope duplicate yacho ndinaro rake iyo haana ipapa asi anoti akarira nadombo wacho saka I don't know kuti kana achiuya achiti tiri kunobhadhira pfuma yacho ndakamubvunza kuti tichakanzurira napapi list racho wakariramba hazvikwanisiki futi so chikumbiro changu inini hangu handisi kuda kukumbunyikidzai zvachose handisi kuda kuti ndiri kukumbunyikidzai inini ndiri kuti without reforming apa inini I don't give you a second chance. This is the first if they happen to be a chance kuti madzoka kumba kwenyu there shall be no second chance. Any ill treatment ichaitika kumukadzi wako akaona angouya kumba kana azvitambira handisi kumbunyikidza futi kuti zvaafunga ndo achinja handisi kumbunyikidza ukaona atambira mutidzoka ukaona adzoka kumba kwangu usafunga kuti paine excuse futi nokuti chinoitika ndechichi mwana uyu iri treatment yake kwekubva kwendiri haitofaniri inonyadza nyika
inonyadza nyika yese mwana wamunin'ina wacho akafa saka kuti nditi inini ndingaita utsinye pamwana akaita seuyu haisi even better kuti ndotoshungurudza ana mai nababa walipo ane uyu izvozvo handifani mwana ana baba naamai walipo iyo wakatondiudza chimwira akandipese kutaura kusandipiningisi uri kuti iwewe wakunza wanza chirungu charohwa wana chirungu chabuda apa chikarongeka chinoudzamu chakachitaura chikutaura kuti kana muchidzi nhasi uno muri kubva panapa muchitendera muchakona kuenda kumba handisi kuramba ina handifani kumbunyikidzawo asi kana zvaitika sekudaro hapachisina kuti imwe sekendi chance kuti achazoita kana uyo achinzi pano zvaitika kubva kumba unotenderanazve here kana kuti ungoti ndogona kungozvitambira but in 2 days time kana kuti mine zvinobva zvachinji pamusoro inini hangu pashoko rataura baba ndinotenderana naro hapana kutapudza kana kuwedzera handitapudze mashoko atezwa reno kana kuti kana wakagodoka kwete kuti kana wakagodoka komukuru pano paakanzi akanyeba bamukuru anongonzi akataura chokwadi saka mangobvumira kuva mukuru aiwa rega ndidaro ndiri kuti nini atezvara wangu makatarisa iwo makuriro awo nemi chinotori nomusiyano ndesaka wakatondibarira mwana handigoni kupikisana nemashoko avo chandingangogona kuzvivereka pavari chete asi muzukuru ikanodze mashoko pesi ndatizvoni enda unochinja ukangofunga kana pane zvine zvichiitika mushanyu kana akasireka shawako futi chera arumenyu ari kuda akutaura kuti ndofunga manza stori yavo apa asi stori yavo yataura iri yemuromo chete kuti aiwa ndinozviziva kuti pano zvatikakanganisa mukadzi wakatidzoka tonochengeta mwedu tiri pamwe chete tokuita zvamangwana kana pane zvee zvaitika aiwa handikurambidzi kuita zvaukuda ndokuda mwoyo wese unoruka pamusoro ipapo naida kubvunzwa kuti hongu chauya ndidzoke mangwana wachandiona ndiri komunin'ina wavo hapazoitere nyaya ipapo komunin'ina wenyu uku kuri kunzi chiko munodana nomunin'ina wavo here kana kuti kwete kuona kwenyimini zviri kunzi komunin'ina wavo ndiwa ndiri kufurira naye mukadzi wake kuita sei kusiya musha kunesana kwese kwatirikita kwese uku kunzi kufurira nani namainina pamusoro handisi kuda kuti ndiite sekunge ndinopa mudzimai wangu muganhu wekufamba nokundibata imimi vanhu chandakataura ndofunga zvimwe zvese muri kuti ndofunga mukuru wanonyeba aiwa bamunini wacho waripo pana pano vanoziziva kuti izvozvizvi ndakabva kukoti zvamanjimanjiso nenhau yemadzimai yewanin'ina vandibata nhau idzodzo dzaibva futi pakuti paitwa botso ini chandinoita ndinoavoida chinhu chakashata ukaona mudzimai wangu uyu ronda raakanga ina rokubotso rakabva pamusha ipapo pakaitwa kesi yokunzi mukadzi womunin'ina ataura kumwana wake wekuti idya tsvina yako mwana wangu inini pamba pake kunzi mwana wenyu aitika murodhi ngaadye tsvina nhasi pamba ipapo pomunhu wataura kuti mwana wako ngaadye tsvina ndopanda kuenda kuti ndandarandandara naini odyisa mwana wangu ini tsvina handisi kuramba kuti munhu anofanira kuita shamwari ndeyake chokwadi inini uyo handirambidze kuita shamwari dzangu but pane humwe ushamwari hwekuti tinoita tichionawo varume inini uyu handiti ndinomuramba uyu izvozvi kana makanditi ita zvakati handirambe but uyu ngandi zvinodari ruda kuti gadziso kuti zviite kukuzinga zvitaratezvara aiwa zvataratezvara ndazvizva ndosandataura ndichiti inini ndizvo aunhu vakukamanga-manga aiwa ndazvizwa mese mukutaura nditi ndakashata handisi kukurambirai ndiri kuti daipamusoro ibaba kutaura mukadzi wako kuti unyendi musha aiwa ndiri kuzvizwa apa nandichitaurira kuti avo vasaite kuti wanoita muganho nokuti auba vaende asi ngavaende vachiziva kuti kokuyeke wega ndiko kuno kwavakaitira zvakaipa name
polisi nikunza kufungura kwaita baba nezvatakukungura wachisu kuti inini musini hamuchigona kuti kuchengetera mhuri kudonyanga amuru wamwe dare rino zvarinomirira mari makabvumirana nesu akandiita mazuva acho manai mashanu uyai uchakwanya hapana zvinokunetsai dzokerei muone kuti chii chava chaita munhu umo tikajajirana kudaro wakubona kuti handichatoti kamaita kuitawo chakati unofanira kuteerera zvinotaurawo mai yako muchitauro chako makangowaudza kuti maita ako teererawo murume wako iwe shamwari teerera mukadzi wakabandokutora izvazvikutaura izvo unofanira kuteererana haikona izvi kuti munozvichii nini nokuona kwandiri kuita nekunza kwandaita nokufunga kuita chawa ini ndaona abvuma kuti ndiri kuita sei ndiri kutadza una kudizvo kana achiti mukadzi wangu ndiri kumuda aende kumba iye mukadziyo nzikiro kaidzimba yakasiri kutodza nzikiro unchi mumasaidi umwe zvinenge zvisina iye mwana yepamusoro zvinenge zvane isisu warizochi mwekuzvara mwanaye nhasi ndingakwanise kukomba mwana uyu kuti aiwa mwanangu nega setambogarira pasi kana yakadaisechechi ichiyomudada dzoka kumba tozoona zvichazoitika chii kana zvazoitika kumberi apa tinosumuka toya munodare maiona shona yechi pairi ndopaumira kaita sei kwaiti munokona nguva ine ishonaka haizi nguva yekuti zvanzima ndomungatane mvumvumvu kana kuda kuronga zvekumberi panena pacho haana kumbokugadzira zvanga vachipuranawo kana pari murumeyo zvichafara zvinozira isina order chimwe chinhu chava chandiri kuzendo chinoda choneka ini ndidziva tenge babaneka pese pane ndinge ndasangana neneka inondiremekedza sitereki nokuti dei vanga manemekezera unondiita ndomabatira ntamushako zvanga zvakanaka sitereki zvanga zvakanaka sitereki neka inini kana ndichinge ndiri mubereki womwanasikana handidi kuramba ndakamuona chimundira pangu nasi ndandizvakati nomurume nasi ndandizvakati nomurume uyezve futi kana ida kupisa chinhu chinoti zvanzi anenge wadoloora idzambo uchadiripe zvara kuita kumwana watopereka pikicha yekuti andizvida mukadzi ndikuda wana urikuona kuti zviri apa hazvinonge zvichida sei zvichidazvideko mimi shavaona wangu ukumhanya maningi kuti nodiwa sitereki haudiwi usiwa unoshaya mota idzodziye haudiwi uyo ndiye mukadzi wako wati wakuda mukadzi wako mangwana tikasonzwa baba wako alipo ndiani alipo ndiwe ulipo ndiani wako mwana wako mwana wako mwana wako masiku tisikati ndiani wako mwana zvakwana tikada kutsvaka zvoukoma zvondo zvenyizvo muudze iwe imimi ndikunoudza wani wenyu ndinokunzai kuti kana mukapiwa tsamba kuti tsamba iyi maakuramba ndaiwa iye uyoyo anokavati angarove munhu iye izvozvo kwete chamamira tsamba paikauya anga asipo sezvo mutaura kuti ndidrive anga achitoita kuzaroinana kwamba pake panga pasina vanhu amba nemadzimai chete baba wacho wanga asipo baba wacho wakaramba baba wacho wakaramba ndakasvika naye wewe ukasvika akadzi wacho wakaramba wakaramba chii chawairambira vanga vachimbochiwa kuti murume wanga akazouya anozonditi kuti chiyo yabva pamambo kuti akunze yauya chisamaniri kubva kupolisi kana kuti kubva kuosu wopiwa kunze mozopa vanhu iwe unzaiwa handidiwi nenge zviito zvomunhu anenge wachiona munhu uyo akauya pano antirova notsamba iyi saka iyo hatidi mweya ukadaro iwe kunyara kuti uri mwana pamwe mwana kuti apa waitofanira kubhadhara inini kutaura chokwadi ndizvo mai handina kuwadzira pamusha vamataura kuti ndivasumudze ndivadzosere kumuzarabani handisi kuramba ndofunga nhauyo kuti mai ndivasumudze ndivadzosere kumuzarabani ndakatoitaura ndofunga vakanga varipo vasabhuka kana muchiri kuyeuka
ndakati mai musawaendese kumakuni kana maona kuti inini tiri kutadza kuwirirana zvakanaka ngatidzosere regai ndikutsvagirei mari tidzosere mai kumuzarabani kwatakavatora. Saka kureva kuti pamusoro enditauro zvishoma kureva kuti inini ndakuita sekunge ndakadzinga mai kuti vaichienda kumakuni but not yet kana muri vanhu vari kugona kuonawo vision yacho. Asi ndiri kuti inini mai kana vachidzi vanoda kudzokera kumuzarabani, asi pfungwa yangu yaiva yekuti mai vachengetwe nemwana wavo musikana, nokuti takatarisa ikoko hakuna mai wavo chaiwo. Chaizvozvo tisakubata ndiwa tokusikukutoroko vozi inini ndikutona mashoko yangu ndikupedzisire chokwadi chakaita kuti amai vauyo ende vachiuya manza kuti vakarayira mumwana kuti vaida kuti ndiende kupi ikoko kukatoni vaine mashoko yavaida kutaura kwendiri. Inini ndini ndakatoshanda nedzangu pfungwa kuti hazvigoni uyo mukadzi wangu kuti ndiitewo kufambira pamukwasha wotaura zvaari kuda pamukwasha ipapo ngaauye kuno kana aine nhuna dzake wodzipupurira ari kupi ari kumba. Akati hazvikwanisiki nebongozozo izvozvi ndikudzi kuti amweni vako acho vanotopupura kuti handisi kukwanisa kugara. Ndakudza kudada kuti vakati kudii hawati hakusi kugarika ba maroerane vanoita vanhu ava hayatomboti sununguri ba inandioni nandidi. Chakaita kuti nditore mai venyu ndechekusaona ikoko otherwise danga rimwe aiva achiona nandisina hanya nazvo wega vaifamba vachienda kwavanofunga kuti ndonosvika ndichitora mashoko yangu andinawo zvaita. Asi nokuda kuti uyu aitiza ipapo wosiya mai vacho asingaoni vacho sokutaura kwamboita kuti tako haangagoni kudii kubetserana namai ivavo. Ndakaona zvisiri kuita ndikati kana zvichiita chiendai munotorana naamai venyu. Amai venyu muchipedzerana kutaurana nemurume wenyu ngavave panzvimbo iri safe nezvavari uya nawo kumba kuno. Asi I don't have that right kuti ndichadzoka nawo ndini kwavakabva kwete. Muchauya muchivatora muchivadzorera kwavakabva nokuti ivo vakatosimbaradza shuwa kuti zvandaida kuti nditaure zvacho ndizvozvo kuti pamba apa harisi kuona vision zvinu chandiri kuona irima chete raramo pano ndeyehondo mukwasha nemwana ndokutaura kwambuya wenyu wacho. Saka ininiwo izvozvo hazvo hazvina kundisunungura kuti ndingati inini mwana wevaridzi uyu wangu ari nani kana iri mhoshani yakwe ndiri uyu ndewevaridzi uyu kutozonza tsakatikira mumusha memwana wangu kupi inozonziko baba wacho wangu ati Nyinyi nokuti adenyu rawanza kare kuti mukadzi wavo zvakamira zvakadai imi muri kutochiine nyumba yenyu. Sorry. Inini semunhu akati semusha Handichada kana iwo wati ndidzokewo asi inini zvikazongoitwa zvingopera. Aiwa taurai chaizvozvirari kunzwei mangu achinzwa matichii. Sorry ndati kana iwo wati ndidzoke nogona kudzoka zvangu asi zvikazongoitika futi ndachiti sei Handichada pandazongodai hangu regular asi mushanyina asati zvangu. tiri kuona zvamuri kutaura zvinonge zvinokamuto asi chada kutaurirai ndechekuti matimi ndida kuenda ndoedza kumazuva kana zvanetsa inini Handichada ndizvo. Yes, sir. Aumbarume ukunda akadzenyu zvaakutaura kureva kuti pano mago nonyuchi zvikasiyana. Mago ukarumwa nemagono ndochimhanya kuti mago yanodzima zvokudzima zve asi nyuchi inodzima zvokupfuura mago noziva kuti buda gazi asi unotomhanya chete uchimora uchitobudisa huyo kusvikira datiya. Saka amai vari kuti inini kana ndiri kuri kudzoka ndikadzoka hangu ndikandiona zvanyangara ndiri kudzoka kuti inini haamushandi kuona kuti ushamuneza iwe uri mambo hauzorori kutikula mwana wako
cheta mai demanga muchiroha demunozviwanga gumbo yangu iri nondidzimba iri ndingazototsewa namai vavo chochaiwa gumbo iri asi ndikuona hamuna chivanga saka iro gumbo chete saka ndizozviziva sei kuti aiwa tikazitava pagumba pa inyaya yekuti iyo waindirowa sadapinza ndikatirege nditize sandingabva ndadona pawanditsika gumbo iri chokuda chinachi chokuda china ndauya pane panda kuti zvinopanda kujeka handichadi munotaura mabhendu sei pane izvo zvinoitika kuti izvo kana uya ati handichadika pamwe paruzhinji kudai imimi stiru muchine mukana wokunonyengetedzana nomukadzi wenyu kuti mukadzika zveshuwa pai zvaimbodaiwo zvichidai saka tikaita matambudziko yakadai soka zviri nani kuti vana vedu vakureka tichivaona pamwe chete zvinoita futi musazobvunza mubvunzo wokumashure pane ambotaura akabvunza mubvunzo wokumashure ipapo taurai tenzi pamusoro ndikuona sekuti apa tine kufamba nediyo vane kuti chekuamba wanaenda kuhama dzake handizivi kwaanodhirawo iwawa wakamboigadzirisa nenyaya yavanhu vauya hatina kuita taigadzirisa wakamboya wakauya ana mukurungai ndo akamboya tinotaura nawo ndopatakamboonana nawo saka shushikana kudai tandiri vanhu vane mari tingadai tatsvaga chinhu chokuwatakurisa kuti wauye pano munhu ari kutorwadziwa kuburikidza nemashoko emukwasha wangu vachidudhira kuti ndaida kuti ndizive kuti mukwasha kana achiti mwana unohura samai wako kaakambondiona ndichihura ndepati mukwasha kuti anotuka mwana achinditi unohura samai wako saka inini maiguruka kuti ndichiti ndinosununguka kugara pamba pemwana handichakwanisi zviri nani ndidzokere kumba kwababa vangu vanoti ndakakumbira mukwasha kuti ndipo foni ndoda kufonera baba vangu mukwasha akavanyima foni waida kufonera baba vangu inini kunotatambudzika uye munditakure nekuti mararo andira ndiri kuita haasi kuita 2 minutes idzodzo vari kuti ndaguta ndakwana Martin musha handichadi mene handichadi musha akone kumanikidza kuti modzidzisi tokumanikidza kuti itai zvakatime muchida aiwa saka una muromo isai gubulo rero ungandoti handichadi Ngozi chinonetsa ndekuti mwana kuti handichadi